Panapa tichangobva pa50 apo panobva 50 apo ndo pane motikari iyo yabuda muroad. Zvine 10 minutes zvichatongoitika, zvina kana 10 minutes, less than 10 minutes motikari iyo yabuda. Zvaitika ndezvekuti motikari yadambuka vhiri rekumashure, saka payabva vhiri rekumashure ndo pazoita kuti inge iri inowira payawirapo. Varume vachona ndevava vari apo vanga vari mumotikari, havana kukuvara, hapana afa, saka tinotenda Mwari neupenyu kuti hapana kuvara. Totenda Mwari kuti hapana kuvara. Motikari yedu iyo yawira mukati umo. Pakaipa. Saka hamuna kukuvara here? Hamuna kukuvara. Ndo varume vanga vari mumota. Tototenda Mwari varume vararama. Plus motikari yanga isinganyanyomhanya ndi. Motikari yanga ichifamba nespeed yakanaka. Saka thank God. Saka wanga uchidriver ndo? Ndimi driver. Alright, no. Motikari inotengwa imwe. Motikari inogadziriswa. Chatokosha ndechekuti muri vapenyu. Murenda ukaduma? Amuni mapotato zvakusiyana-siyana. Maniki fruits. Panotoda vanhu vakawanda. Alright, saka ndozvaitika panapa. Motikari iyo yaita tsaona, hanzi yabva vhiri rekumashure, reku-left side. So payabva vhiri ndo zvazoita kuti inge iri inobuda muroad ichiwira pairi apo. So tingokurudzira vatyairi kuti patinenge tichifamba tisati tafamba ngatimboitawo timbocheka motikari dzedu kuti dzakamira sei, kuti dzinedzi mavhiri akasungwa here zvakanaka, kuitira kuti tinge tiri tino avoida njodzi. Handiti from Uncle Sandy, only Zim Uncle, but not shitty. Much love.